tosvika kai. Uronge tagarisa sina mbovura tamboenda alcha. Toita sei pavali. Ma pavali uno yamba kwedu. Ndenda ndoenda ni kumba kushamwari yangu. Tuskwere goko. Chete. Ndiyo unozota ndina mari riyo andindo basa. But also show you something. Kongwe troms kana wangu unobva kushaiwa na one. Ndokuitira zvidhafuta zvishesho. Tondwa. Sure. Thank you. Ndokuitira zvidhafuta. But mara ndina. What need a plan one baby? Eh, plan do it. Ndingo kuonesa zvinhu zviri pa ground aidzi. As long as uchingoita plan shit a ball. Oh, I love you too, baby. Hi. Gona. Pani konga shamwari kangu kakadzoka ka. Mhm. Ojok. Mhm. Karipe kakadzoka. Shamwari kako. Akashi ndakadza naye musikana. Musikana? Mhm. Ndadza naye ku high school. Saka iwe uri kundudza zvashamwari yako musikana mba kuti tiri sei nazvo. Inge ona best wako. Best wangu anozikamwa shamu na ndakadza naye kubva kuchikoro anozikamwa mba kwedu saka. Uyu ndi best wangu. Chishamita best chansingagona kuita best naye nini. But iwe best wako unomposta pamastatus ke. Shamwari yangu anozikamwa saka nyangwe ndikamuposta hapana zvanomboita. Nini usingandiposte? Ah baby shamwari. Ah. Ndikakuposta noita mawani kumba uzikamwa kuti ndiite sei. Aiwa. Mawani kuposta. Aiwa shamwari. Aiwa. And this is going to be independent. Ndiribo.
Sego. Vanessa. I'm going to go to the baby. Baby. I'm going to go to the baby. Saga, up a window. Look, pig it. We are not. Calm down. And I'm over than us as one every year as more for the day. I'm serious. Nothing, child. You know, to let Nombu say when you need to guarantee what you pay it, Pato pays a bus at no waiters at no eating one new one or cabby. I want. Oh, to show, not some of my fans, but in cuckoo that you got out in the name. Need 2 weeks. Ah, need 2 weeks on what you want. And what oh, Nanganisa. I know my days down. I got full paper patent, by my days ago, and if an queen and no sin. My other babies need a chimbo no novango, and I was did the science. But you don't know. I was going to say, I don't want to go to the other side. I'm going to go to the house.
Ora mina tino toita semera che plan ora. Toita plan. Ine muna wandinoziva anoda like 300. Ndina doctor wangu. Kugwangu anozvigona. Aiwa kana ndina doctor wangu inini handidi zvekuendiswa kunganga kana zvekuita mushonga. Mai, sauti kugwangu inganga here iyo. Andiziya kuti zvinofamba sei. Kuti kugwangu inganga here. Kana iyo uchiti kugwangu inganga taura kuti kugwangu inganga. Anzva kuti inganga but nini kuenda nagokukwanzi kuda ndina doctor. Sauti enda kunani? Ndina doctor wangu. Mwana wani? Mwana wako. Asi ndina doctor. Udaenda na doctor wako mwana wangu. Ndiwango chimuda mwana wacho wagara naye, wagara nini kana nembe yake. Urati bomera mwana chibe. Kuti ungobudisa mari. Mama, shiregeze ndava chiki. Mari. Mati ngoita plan. Twitter plan. Sakarini. Inumbu dzai dzongo bata paziripo. Zvakabva taura shau ndiusiri kuda sakarini. Rini. Taura. Une nhumbu iriwo. Ndine nhumbu yako. Ndokudza ndokufonera nazi. Tuna Twitter sei. But achidi kudelaywa. Achidi kudelaywa. Zvinhu zvako takakundimhanyira. Ototsvaga mari nokukasika. Zvakumhanya. Achidi kudelaya because ikakurisa haidzika. Ebo. Ebo, handidi kukutsvaga. Saka bye-bye. Aiwawa. Handidi kuzorama nchingokufoniwa nchingoti. Mai, akatakura ndiani? Mai, akatakura ndiani achatsvaga mumwe. Aitsihura. Babe. Garenda kuonesa. I'm in my country boy. What is it? Yeah. Uruno tshiwango. Yako ya kutwe tshwana ka bebaga. Chingo siana na kwa ise. But uru kundo zangu tunokada zwangu bada aga kaka mama ka bebaga. Uru wangu yo ndifana ngo kuchuna nenge ichitika wa ise. Yeah.